Magadi. Tripo Magadi or Prophet. Magadi, Mama. Tripo Magadi or Prophet. Baba. Chamuno na kuti mwari angu itireji. Anya empere kondoya netsa. Tukuda vana prophet. Vana. Mama. Prophet. Muruda vana. Wangu prophet. Nduda mna anoti kurumidze mbijana. Zagreo dola. Zagreo dola. Chivongwe na namdara. Ndoda kuti mende munotenga mvura andapa papanza kuda yepanze apa pamusika mukurumidze. Endaina apa. Munotengera mvura tigadzirise nyaya mbereko. Usanonoke chanzu. Mama. Prophet. And this is going to be better again. When is it better again? And Dina, Prophet. My visitor, right? Sagat can say what he paying by Angue Gutanga, Chigaranim Rumongo Tagata, Naraviri, Wakumana. Mwanongo pays Siran the Tinash and the governor, Pandagam Sunga and the governor Tangaguruara. Ndakarwara zvisingaiti. Ndobvavizwa chibereko. Ndavanda zvisiwa chibereko. Koyo rudingo munzo taona chibereko. Imba yangu ndoida prophet kuti ndimudze ndinotya. Mumazinda chaya chibereko ini. Vanhu vanotoda vana asi chibereko ndanda chishaya. Chaita undisududze murume onye ndisataura aripo ndaona kuti munomuda sezvamareva. Chokwadi. Ndirikuona kuti anokudaiwo futi. Chokwadi. Pandaifunga kuti dai makamubudira pachena. Kungotaura chokwadi kunorwadza here? Chakaita kuti nditadze kumubudira pachena. Iye murume wangu uyu akazondisiya uyu. Pakangozoti ndabviswa chibereko pakandite andikwanisa kugara newe nekuti iwe hauna chibereko. Hausisiri mukadzi. Ndobatokuramba. Ndobatoramba vatanzi inini muupenyu wangu ndoda vana 7. Saka hausisiri mukadzi kwandiri. Okay. Oh, I don't judge people, but I still feel that Murufana kuzoudza murume wenyu. Ndizvo. Arudzoka mai manje. Mvura panapa pachizototengeswa. Kuenda kunzo kundangokreata okarumu kekuti ndi address nyaya dzenyu. But itoripo mvura kudara. Saka kana maenda tozoda kuti pamunoenda kumba mumutaurire chokwadi. You understand. Kana mwari vacho kupai minana kana vachiita sei bazvoda muri pamwe chete. Izvozvo zvandanzi udzai murume wenyu mega. Hansida kumudza ndereni imi mutaurire chokwadi chi? Ndikamudza aizoita nyaya here prophet. Inotoita nyaya but at least at least anenge akuziva chokwadi but inotoita nyaya. Mukamudza murimi zviri nani pano kuti ndiite kuzvitaura ndere pano. Praise and worship, just sing something.
Baba. Ndine zvandasara nechikurukura nemudzimai wenyu. Mazvinzwa. Tatenda Prophet. Zvichakubatsirai kuti nyaya dzidzigadziriseke. Saka for now, ndichada kuti muzodzoka yenyu rari mwezuva. Asi mama vane zvavaruda kukuudzai vachakuudzai masvika kumba. Taurirana. Tinotenda Prophet. Ndizvo here mama? Tinotenda. Chienda yenyu munozotaura makumba. Endai munogara.